madhamu angu asi kubatika pafoni ka. Ndachiti mumhanye pamba kamunobvisa maketeni aya ekusaidi epadining aya. Bvisa maketeni epadining nepabedroom. Pakaipa ndapiwa tebho nemurungu ka. Saka atoisa mumota make kuti atonondisiya padheni. Tikobvisa maketeni ari pabedroom anozogona mumafananidza nemaketeni ake akashayiwa last week. Ane maketeni akashayiwa kuno kubasa last week. Saka ndikutya kuti anongozoti ndeaki manje. Enda mungonobvisa padining nepabedroom papai. Muze madhamu kuti kwai ngatibvise maketeni ari pa. Havasi kudaira foni ka. Saka ndikutya manje kuti kanosvika kwai murungu ka akaona maketeni ari pabedroom pedu nepadining anozoti ndeaka akashayiwa. Akatomashayiwa last week apa. Saka andipa tebho nhasi. Achiti akachongoenda kupawo tebho. Saka manye mobvisa maketeni aya tete. Please manyai. Mubvise maketeni aya. Bvisai. Vavige foshoro imwe yaya foshoro imwe yato yavanoshandisa panze. Ngavaise pakanaka. Ibvisei. Then mondibvisirawo inonzi chii. Bvisai kauyi kai. Aiwa kai ndinda kakatenga kai. Pane kamwe kandofungidziro rangu nazofungidziro ndikake. Aka mani katoshandisa apa mana. Kanzi kachikwa. Aka kekubikisa kekudzidzisira zvinhu aka. Kako kekudzidzisira zvinhu kabviseipo paingano zoti ndikake kakashayiwa pabasa last week saka nzoti ndikake. Hita iya imwe useri muti vabvise hita. Hita yemudining ngavaibvise. Bosi murungu wedu anofananidzira zvinhu. Akashayiwa zvinhu zvakawanda saka anozogona kuti ndezvake. Please bvisai zvinhu izvo. Remove it. Manyai padheni. Ndokupai dhora rame mashandisa. Manyai kwira mumhanye. Takutosumuka kuno kuti tatopedza. Iripoti.